chibaba chemangoma chazviramba bhataiwa ndikuekoko Cup Clash twenda nayo mari yese Godfather Templeman Koma Chipazi yo Jack Radix na Boss Gaga ndikuekoko ndichiti aiwa ndauya nekastake pamillion dinners kupfeka Adidas nechene spinners kubva complex kunobuda kuti chazi hakuna mautwa charula jivas kasi madhibatiri time marukazi pfekai mujibha mumwanofanas Jackie Radix namkoma Blue Eyes ndokudako namoto udza Chipazi kasi makupenga kasi makutwanya kasi makuvenga indava kupwanya mafanizi yerewani makuramwa ndava babasi koti kwetesa kupwanya makukombeya Mbappe nana mozichunga vafana vema iPhone X na chatunga handitangike semukaka wavakarunga nemunyuha vachibva vakurunga Oyo Gangster. Chamba chasimbiswa na Gangster. Hanzi na Gangster yawa mayutsi ese ndo vari kumamiririra nditi. Yamani.